familia para chitofea apa vanhu vese ngombe dzikuringaringa maso ade kutusura chitamuindo ade bale matenda ade neyangana banalanga kupinda kungambezi ade kunembese madzina chitofea zvinhu zvokuti zvokuipa dziringana chozepa chitofea mwindana zvakanaka teereresa ndi kujekesere zvekutaura nasekuru panapa zvanzi nasekuru ndacherechedza dare renyu vazukuru ndaona dare renyu rine mweya yezvivanda nemweya yezvikwambo irimo mukati memusha paita vapenyu vakafamba vakabata mishonga yakaipa vachinonyoresa mazita evapenyu kuri kumisikidza shaisano jambwa neminyama mazvinzwa vazukuru hanzi kunyanya panewo muzukuru wangu anonzi Joseph ndaona wararama uchizviitira mabasa ako emaoko fanane nemabasa ane chekuita nezvegoridhe asi une makomba here naye muzukuru ekuchera zvegold Bulawayo kunani Bulawayo hanzi kubulawayo kunani vana vangu chitofea binga hanzi kokubhinga kunani hapana chitave veronda chitave vanonakanatiswe chitofea ukanembesa zana yako kuti wofuna kuti ufuseri unoboona kani chitofea hai ndacherechedza muzukuru kubva pakuzvishandira uchizviitira basa rako remigodhi tushoma twaunowana itwotwo ndaona twakuvengesa nehama dzako ndaona hama dzako dzakunongedzera dzikakuti iwo wakabata mishonga yakaipa kubva pakubata tushoma twaunozviwanira zvishandira zveziya hama dzako dzarwadziwa ndaona dzanokubatira mishonga yakaipa ndaona zita rako ranonyoreswa pang'anga kuti iwo uraiwe neng'anga iwewe asi ndaona hama dzako mbiri dzinoti Kariso Dhuve naPatrick hai ndaona vanonyoresa zita rako vakanokubatira mishonga yakaipa vanhu vari kupanwa asiri hama dzangu vari kubhanja ikwe ndiani wako Kaurisa Dhuve takamboshanda tese kafuna kubaira hanzi kwarunoda kuurayira chii angautora maini dzangu dzakawandisa maini dzangu uzadana zvinhu zvareke vamwe vako hanzi uri kuziva here kuti ane mishonga yakaipa yaakatokuberekesa yaakaisa pamusha pako ndakambotaurira asi handina nzira yekuzivisa saba kaitendera nangani andaka ndikakuverengera kwasara 300 day kuti ufisei hanzi zvino toita sei nekuti zvinhu zvawakaisirwa pamba pako iko zvinhu zvakaverenga pagirazi rangu pari kubuda 30 days uchirarama kupera kwa 30 days uri kufa tofanira kuti zvigadzirwe apa ndikareva chitofea kii kana yese kai iwe nawe ndikutandizeni ndokunoona nango yakananama kutandisa hanzi nhau yedare randiri kutaura inini handisi kuda kuti ndikubatsire ndoda kuti iwe utsvake vamwe vabatsiri vakubatsiri hanzi Patrick ndiani Patrick Dhuve ndomumwe wezvinoshanda ivo apa ndikangana ndodo yanga dzekundisati pana nango ate singo ate kana sesho vatapatiwana ndodo ngabwera vatapatiwa zvakanaka zvanzi nasekuru ndacherechedza pagirazi rangu ndiri kuona hama dzako dzikapinda pagirazi rangu dzimwe dzakabatwa negirazi rangu saka ndikuda vakabatwa vese vauya vese atatsanduka nandodo apa chitofera ndechita panachibwera nachibwera chitamwindo nechita vazukuru hanzi makamira kudaro ndiri kucherechedza mukati mematare enyu ndiri kuona zvanzi ndiri kucherechedza mukati mematare enyu mukati memusha maita mweya zvivanda nemweya zvikwambo imi usingade zvakanaka iko zvino ndiri kumisikidzwa rudzi rwomishonga yegondo waturuka vanakomana pamisana apa hanzi hapana hanzi hapana kana mukapinda mumba muri vakadzi muri varume hanzi gondo waturuka munonyengeswa zveusiku ndo zvinokunetesai musana varume hanzi hamuri varume tichingoona makapfeka hanzi pavarume pakati penyu vanhu zviti ndakasimba pamusana mumba ndiri kugona ngasimudze roko takatenewa Asidala baba jwengi Kenal.
Hanzi na sekuru uya akagara pantu da kumuraya. Hayi ndiri kufunga kuti uyu ndi muraye uyu zvipere. Apa ndingayangana pana munangu ari pa kukwera. Hayi ndakachengetedza pane mumwe asipo apa asina kuuya apa muroyi futi. Apera katengewa. Aenda kunotorwa. Chemera zina katatu abwere. Shedza ine zita rake katatu ningi uya ningi uya. Ana simple. Are one. Eh? Chezani team best fair. Imwe apa aramira patsogolesa. Pana ana makane kuti ndipo patiwa. Mese makamira pambera pana ni nharo here anoti ina ndina kubatwa uroyi. Bafuna mundu amba awanda itakati manyanja mandewere. Shalala mwimbarina mboro za marma. Hanzi ava vanhu ava vasikuzwa shoni ava kutenga manyasarande maji. Fuma ruboni. Changamire varipo here. Ngati pasa polisi vanibwere izo. Hanzi changamire tokumbirawo mupurisa wenyu mumwe chete atibatsire kuturikira chinyasarande. Kada maburutu. Muzo dewe refutete ngarewe na nyanya stofia kuti apa na makana ndipata profit. Hanzi na sekuru ndiri kuda kuti munditaurirewo kuvazukuru ava nelanguage yavanonzwa kuti pane vese va outline wakunza ava pane ane nharo here kuti haana kubatwa. Kutwa pakati kwavatu vonke embamisera apa kukona inolenkani kuti kavanjwanga. Pane here anoti ine handina kubatwa nguroyi. Sana pomwe. Timusandutse futi chishave chake chiuye futi sezviri kuita mumwe ari papa. Ufuna kubonera uzinyera lero mbora mangoi. Kutwa nxa ulenkani zikuphendule futi. Kaje nomulemo. Kubuyele njengalo hlezi phansi la. Wewe una makani?
Ai ona naro une naro tule nkani nikuti uyaloya Angiloyi mngaza angazi. awukwazi Angikwazi. Yamuke ndodo. ane naro wese tula umsandutsa ngaende unosanduka Ana makani ndobona. ane kuchimboko ane naro ndeu baba ule nkani ngupi uyu anitondera kuvuza Uza. Hey! Steve baruja porra. sete noizi Orenda kusia basa. kwaya ndina nharo kwaya nambuya ava ina ndina nharo asinoda kuti mutigadzire Yona naro. Yogara kosona yogara. asina naro yagara apa koimi woda kuti Ona naro. auna naro Ura kupisa lokoro muroiga. Biza duk. Auna, uru muroiga. Una naro aya iwe nyama. nharo Nawo kuchanya wani mbagani. auna nharo Biza duk. azvizaduke Vamwe sina naro yemkara. vamwe vasina nharo ngavauye vagaroko vane nharo ngavarambe vakamira Ndakusarza iPhone. Lero ndawe. kana usina nharo gara pasi nda Lero ngwana vamiyera kupisa machira. zoke mgara shanu vari kubvuma uroyi wavo ngavagare pasi Vari kubvuma nyaya dzavo gare pasi. vari kubvuma uroyi ngavagare pasi indani chiri kuvhenekwa Ai. woda kuvhunza Vana naro ndo vakamira. uyu ada kuvhunza Vasina naro gare pasi. hanzi vakamira mese ndimi mune nharo handiti kavasina nharo garai pasi pane uyo chirikuda kuvhunza Imi musina naro. 4 doors, 3 pastor single. Ramuka ndokoni mukasemuka chisetsa. vasina nharo mese ngavasumuke vaende unogerwa Vachazi vanhu. tobva tabvisa zvikwambo zvenyu Ane kusani kupinda imene kwagara. yaikoko aikaranga Sema kwachiri. ndandegera ngati sumukai mende munogerwa iyo inoda kuvhunza chino ndoda kunzwisisa kwavari pamwe ndovanganitsanangu chaita kuti ndiye mberi pane zvandakaona wakaona sekuti waine uyu Fiti Z. Moroi Z. Z Moroi Z. Z Moroi Z. Tatu. Tatu. One. Tatu. One. Aida so iwe Shiri. shiri Ready. Paswa $1 ukatenga zvibuku $100. piwa $100 wendonotenga masupa 100 $100. Rero pungwe. bvunzai chaita kuti ndiye mberi Uyu mbani wako. uyu chii chako ava ndimai Okay, that's it. vamwene kubvinza kwandakaroorwa Ora chaita tuya pachi. pandakasvika panapa pane nyoka yandaiona saka ndaitya kuitarisa nechimwe chinhu chebhurauni so chandaiona saka ndaitya asi handina kuda kuchitarisa nokuti ndaitya kuti ndizvione ndakaita mudiki kwazvo Amweni wako ukandoda kupasa. mati Amweni wako ndoda kupasa nenyada kubatira. ava kuti ndiroye tindawira mwana ari Tunaona baada ya mkuru mbani. Ngiri. uyu haana kubata taita kuti ndihouya ini kuno kwagwesera
ndasumudzwa nemwana uyu. Mutwana nguyofuna kuenda. Ndasumudzwa nemwana uyu haana balance agari ane. Uyalamula. Andina mhosva nawo chero pamba pawo handitombosvika handina mhosva nawo ndinombosvika zvakanaka. Andina chandenge ndichida kukumbira kwavanhu asi ndimai vangu ndovatora samai ndopasvika kana pakaita rufu kana kuti pane chimwe chinhu chandatumwa navamwene vangu nokuti ikoko hakuna wezera rangu wandokwanisa kuvinga ndichihokurukura naye vangu vamwene chaivo havapo pano ava vamwene vangu naava vakaroorwa kudzinga rimwe chete saka nyaya yakwe kudada ndoyoda kurayaka mwana asi ndotaura navo aiwa inyaya yekuti hakuna wezera rangu ndoinda kana ndine zvandoda unokumbira aiwa mwana waye agari sekuva handikwanisi kuroya ini sekuru ma okay siyagadza nyanga matisunungire dzokera kuenda kune wangu afa ndandokuda kutogera ini ndani chiri pa avafiwa ava ndivo vane nharo avo ayo ndimbo mirai kutaura ini ndawira pano tsvimbo iyi ndawira tsvimbo iyi chete tsvimbo yasiyiwa kwandiri ndakatandavara ndinayo ndikanga ndaisiya uku saka ndo yandavinga amuroyemese here nemukadzi wako ayo ndisingazivi hangu kana ndichimuka tarisana kazi kuda kutosa nini ndimuroye yetesa ungwara yo yafuza azo yafuridza apo yafuza nechimbe iyo uyu mbana wako azo ushija anapatiwa akuzinyera leo iwe ndikakana pa Facebook yako penango tsine penango la family pangana wani kwamba monika ruwe monika ari kufura ni ano ndoro kamtenga azo ndonomtora ndikakana pa from yangana ari kure frama iwe mani tarisako kotama uyakuno kotama ba iwe are nene anzi are ni ndiani ari nandini kana ya ndiyakaye hanzi nawe vanhu ava ine dare rakaomarara kwazvo iri kuna kuita mama chipesi hanzi dare revazukuru chavherondesha pana mwanga baburu mwino hanzi dare revazukuru ava ndiri kuda kuriita mangwana kuseni mazvinzwa vanhu vese muri panapa blesi vari kungabona nafaka ishabofa blesi mawanzi uyanefwaka wala sa uyu monika mbona dani Lerani bwana bwana nani? Hanzi Monica anouya sei? Abona nani? Kuti Monica uya njani? Chabona. Vaifuna uya asabwera uko asabwera epona na Monica tu. Hanzi Monica pana watete nemzukuru. Atete arobona. Uandi uyofuneka uri uandi wakonwa. Iwe izvimbo yakabata ikurudza Owen ndiani? Hanzi tsvimbo yakabata ikunditaura nezva Owen ndiani? Okay. Masters kwamba muchanya. Hanzi zvakanaka ndichazviongorora kana ari masters kwamba. Chikamara ichi chachiwiri chipezana. Abangani abantu vanofuna kutsaruswa kachiwira. Hanzi avamwe varoya vada kusandutswa zvinara. Ndodo wandopata ndiri kupata tapata ngazi wako. Hanzi mukadzi wako ndiye ndabata wazvinzwa ere musukuru? Anopita karoya achikusiya adasa duri. Hanzi paanoenda kunoroya anosiyaisa duri paplace pako iyoyo. Asi achizviziva ere kana kuti ndezvo? Anoziva. Hanzi anozviziva. Apa yangana zvakuchita. Hatichariswa zvaari kuita. Akusana tsine, wapinda nemutsine? Hanzi ari kubvisa tsine pambasha dzake pamwe wapinda nemutsine usiku. Nilombuzi ukuthi unganyalo ngiloya Okay, aya. Ndishabe busuku. Kwai nemvundo. Kana nchiroya ishayo rinosvika usiku here. Ndisingazi. Unaroya masikati. Aroya masikati ndini. Hayi ndothi ndisingazi. Aroya masikati ndini. Ndini nganga chiroya masikati. Kuti uloye busuku. Akuna nomenisa kumwedza manje. Kani kwazi ukuthi. Angwazi. Akuda nomenisa kumwedza ngamira. Atati ngitasho kunyepo ngamira atanga uchicha ropa. Kanga murume kana mukadzi. Atanga kubuda ropa kuparanje. Bare.
Balezi. Beso. Tata. Ena nao wala jamu mbondodo abwele. Ima mne mvunzi. Yo ina santi so. Kwani doctor? Okay. Ndakida kupereka chini. Saka chicha ichi komu. Chicha ichi. Bwana mwenye mabuga ya dona. Nani? Iwe. Imuka tase. Ukoona kana familia zako hizi? Kufanya wako. Akuti uye pana bandia. Jana kuti muye pana. Aneko. Shiri. Soka chini. Kuna vitu vya China. Watanga. Asante. Baba dushu haka alipo na mama. Ana dushu. Shiri. Ya mama mbanya bana. Mbanya bana. Chikaliwa. Mbanya bana. Mbanya bana. Kachinde. Mbanya bana. Kachinde. Kani wantu anifungira sipaje yangu. Mbona na wewe wana andifarira klasi rangu. Yabantu. Yevani ivawa. So tunashuka Mankwara. Ndida kutanga kufungaidza mishonga yangu. Ndipite dzanongane dziri kwa imwe. Tanga kushanda nyaya dzenyu dzitofea. Para ndewere. Taura indeveve vanyatsokunzwisisa tarashona. Kani yawanda para mundu abwera afurama nesipejo. Kune munhu auya afugurira magaro ake pagirazi rangu. Kutakulo muntu obuya waflateri glass lakhe yaba selivalekeleka lisaboni. So abantu ufuka wadumisa so abantu kasaboni siyaseza sezindaweni kusasa. Notiteza Mankwara. Ndiyotanga ndakufungaidza mishonga. Kuti uzaqale kunisela imithi yakhe. Ndinadzo nangu zimarasa zimabachira zimenye numba zobona. Zviri vakazi. Ndine vakomana vangu emarasi. Mbwaya ikagba nawe mkoshewe kutamangisa jana. Imbwa pakutandanisa tsuro chero ikadona aikanganwe kuti ndaidzinganisa chii. Abaringana nkane yavantu vapamukisa ndodo. Ndandine dare revazukuru vangu ava na Joseph Moyo. Ndorana ndichijambisa vamwe vacho tsvimbo. Ndareva ndakafara ngadini muna afura matako. Hanzi ndataura kuti pane munhu anga akotamira girazi rangu. Joseph uripo? Joseph hanzi uripo here? Matumparaga makurizina. Makokoro akabvudziko zvino makuchitanga kuregreta manje. Apa ndikangana sipajanga na mafara yangu ndichemera chitafea. Apa ndikangana pakunemba Boniface na David. Chitabwindo tutuwe ndishita. Hanzi nasekuru ndacherechedza pagirazi rangu pari kubuda mazita ari kubuda. Evamwe varoi vandiri kuda pakati penyu mumhuri imomo. Anonzi David ndiani? Arumatsu. Ari kumba. Ko Boniface. Boniface ndiyo muti ari kumba. David. Julia. Albano. Aripo pana. Gabriela. Gauya. Kwa mundu alingangane. Adre kuchoka mwarupa adre stofea paranje chitaonde fanya. Hanzi pane mwana wandiri kuona ari kuvhiringwa nevaroi ava. Nhasi uno mwana uyu ari kurarama achibuda ropa kunhengo yake sikarudzi. Ndiani? Chitafea ndwe. Hanzi ari kupi mwana e?
Apa ndingangana. Para mnanga idanga itofea para nzero. Anatengana matakano kona wapita. Hanzi pane mumwe wandiri kuona ane dambudziko mumhuri imomo rekurasika njere. Anonzi Peter ndiya. Hanzi ndaona mwana anorasika njere. Wewe ni azuma milero. Hanzi ndiye azvinyangadza azvitira pupu. Samukana madodi pana. Saka muri kuenda munhu ari kunwa pupu panapa kuti zvii. Ingona kuchamba nguo. Hanzi jira iri svetuka nemunhu wese. Mukafuna kutenderana nawo kwa. Mungatotendera nyine kuseri kwete kusvetuka mucheka. Kana uyu mumwe ngatakurwa abve apa ende kuseri. Apa ndinanda ndikufuna kuyangana. Ziuko Fumba roboi. Changamire waripi? Changamire waripi? Rambo. Changamire waripi? Kana wewe bwana. Kana iwo mumiliri wavo yapeja. Iwe. Bom. Muzolwanze mira. Papa. Sorry, unenge wadzivedza kamera. Chovya pana. Usadzivedze. Apa ndikayangana. Ndinanda kupira matako. Ate dzindi zvibombo pansi. Ate ndikayangana nango antu. Chitofea ate munango. Aitakati maridheri. Chitamwingi ondeva. Hanzi iwe Sachangamire ndiyo ndoti uteerere dare rangu randiri kutaura. Kuuya kwandaita munzvimbo ino kuzobatsira vazukuru. Rere wese ari kwatsira. Uyu David nawe na mapopo Stephen. Manichani, Fraser. Munetwa. Hanzi nasekuru kuuya kwandaita munzvimbo ino mudunhu reZhombe. Zviri kufadza imi muri pano. Asi hanzi tine mamwe masabhuku asiri kufara. Ari kutorwa kwavari ikoko. Vari kuti tasva timude muno mungabve muno mungadzokere. Hanzi tine masabhuku anokwana kuita 4. Panapa hanzi tina Manichani. Hanzi sabhuku yehana kuchena iyeye. Anotori muroyi futi sabhuku wachona yeye. Hanzi razukuru. Hanzi fayaya. Hanzi pane mumwe sabhuku amene fayaya. Ari kupi? Ari kupi? Hapo. Hanzi ivavo ndana tsotsi. Pane hanzi Munetwa. Munetwa. Hanzi mumwe wacho ndimakombe. Hanzi mumwe wacho ndimakombe. Hanzi masabhuku iyaya yari kutobata tumishonga twaindoda kunetesa sekuru tashu kuti vatadze kushanda panapa. Munetwa datouraya mambo. Hanzi kunyanya Munetwa ari kutofunga zvekutobata mishonga yoda kuuraya mambo. Mambo ndiani? Mambo ibuka. Mambo nzini. Hanzi kuda kuurayiwa. Andivesa akaungana nenhauro yanga. Abatana tuna Manichara. Manichana. Hanzi akabatana na Manichana. Manichana mufonere dzakare. Atiza. Hanzi akuda kuuraya. Amukore here ngobaya. Kone basa nawe. Angabasa nawe. Simulo yuko. Iwe Jose ndare wangani yako ngane kumarza mawa ale David Boniface na Maria Chofea wandwe. Hanzi iwe Joseph ndataura nyaya yako ndati ndichaipedzisa mangwana. Varoyi vako ndofunga ndiwo ndaverenga wana Boniface, wana David, wana Julia nevamwe vamaona vandabata vari panapa. Saka dare renyu tichatipedzisa mangwana. Vamuka ndotonga yakagara pamenyero dumba. Vajamba tsvimbo vese ndavave vagara pa varizirwa ngoma. Umafana?
Vesa mukando wapita ana makanda. Vesa mukando ngabona. Vajamba zvipo wese ngawauya apa. Shiri. Chindege kuno. Right. Vajamba zvipo wese ngawauya apa tone. Vari dzulo ngome. Vazonyora. Chindege. Unanyora. Unanyora. Una nare yo ndio sina nare gani. Yo sina nare gala. Gala kwa una nare. Iwe awanda kana kuchosera zvidingi zvawo. Zvitokoroshi. Ukona utokoroshi vantu ava. Uyasiya chosa utokoroshi. Oma. Siya funa pakamento pa utokoroshi awesa. Gari yangana raita ngono. Hanzi doro iri rashomeka raita shoma. Mujaima awiri pachibuku. Hanzi muchamira vatatu pachibhodhoro chimwe chete. Mwana unosvika pamendate. Mwana unosvika pa 130. Unangosvika pa. Mumwe onwawo siyawo 130. Mango mari. Mumwe opedzisawo 30. Mambo fara. Mazvinzwa here? Aditi kana taita dzimenedzo tifuna muntu dzina ndikuchoka pasi changa itoa tikiridi chitafe onde pai. Hanzi pane munhu here ane zita rinonzi Tikilizwe riri kubuda pano paGrass vangu. Paribe. Waika konsuta madari. Hanzi waisa mari ematare here. Kopia waika isana ndifaze nkani yako. Hanzi mari yawaisa mudaro maikodzero kuti ndiite matare ako. Asi ndina nkani yako kuti tsvakuti chitofeya zvinhu zvakuti zvikusokoneza iwe pala onde chitaya pala fit. Hanzi asi dare rako vega ndikutsanangudzire ndaona utano hwako hauna kumira zvakanaka. Hanzi paita denda remakumbo, denda remusana, mapiles pauri, asi muroyi wako ndiFlorence. Taima ipapo. Hani ndikumirira ipapo chete. Weke kopili yako ifike pamendade yakulewa naye. Hanzi utanga waisa mari yako itange yasvikawo panonzwisisika kuti ndikwanise kutaura newe matare yako. Ndoko. Endako. Tafe Adonia. Pane mumwe futi munhu anonzi Adonia. Adonia. Paribe. Munhu anonzi Adonia. Arabwera dzulo. Kana yake kutamanga pa. Adonia. Tafe vero na chita tutu riviridade onde chita pana ngane yese kuchitika pana zvinhu kuchitika muimaji pana ndabwera nangana onde chita. Hanzi ndaona munhu anonzi Adonia ane mwana wake anodonha. Munhu uyu ndaona ambovawo nechekuita. Hanzi unogara kupi? Kudai kubira kumana nini? Hanzi wakabhadharawo mari yematare yekuti ndigone kutaura newe. Saka kuti chitana nkani yako. Hanzi auda ndiite sei nhau yako? Ndingotandiza pavhoro. Hanzi uda ndingokubatsira mahara here. Ndina muroza. Hanzi ndina mukamuroya here mwana wako. Ndovana uite manera kunji ubwere tikutandisa. Hanzi enda kuive matare unoita plan endako kunze kunotsvaka mari yako uwedzere mari yako ikodzere kuti upinde mumatare ndikubatsira. Mafara. Wapanzwa here? Vai. Hanzi enda zvako. Yese nkani yese riviridade mwese pari padzira dzache munangana dzache zvezvishoka pasiperi apa chita riviridade chitamwindofe. Hanzi mese pamuri ipapa pavazukuru mune nhau dzenyu. Pagirazi rangu apa hapana munhu ane dare rake roramba kubuda, asi chinokosha
kunge wambonobhadharawo mari yako yematare kuti tikwanise kutaura dare rako. Mapanzwa zvikuru. Tatenda. Apa ngani andifuna kuyamba mawa ngani Jose. Hanzi nhau yedare randiri kuda kutanga kuita mangwana idare ra Joseph Moyo. Apa anango apatiwa anango kukura sokano anango kuzvinyera zavio asese ngani iri kuchita mawa chipesipesi. Iko zvino mumhuri ana Joseph vamwe vabatwa vamwe vachiri vakatopoterwa pari zvino vamwe ndofunga ndovamaona vazvitira tsvina vanga vachibuda nepapa. Saka dare ravo ana Joseph ndatsanangudza nevaroi vavo ndatsanangudza na Monica vese ava varoi dare ravo ndichazorifamba mangwana kuseni ndiro ndichatanga kuzofamba naro kana vamwe vakapoterwa vabengenuka takukwanisa kutaudza. Mwenseni wanango mawa machipeserero maemba kubwera. Hanzi mese mangwana kuseni vamwe venyu vasina kuya muvataurire kuti vauye tibatsirane zvinhu zvichiri zvakanaka. Rero inango fazi ino yaya kumamoa na kudzvina na kutarani. Nekudaro ndave kuti highlight yematare yangu yandakupai pazuva ranhasi. Kana pane vamwe vanga vabuda moudzana kuti tateguru tasvi mangwana chinenge chakachaya. Saka kutanga na 8 o'clock ndinenge ndakusimudzira matare pano mangwana kuseni. Kana pane vamwe vane hama dzavo dzine urwere hwakasiyana siyana moudzana mubate nguva mangwana ndoda kushanda basa rangu kutanga na 8 o'clock ndoda kupedza imese. Manzwa vazukuru. Kubva now inini ndave kuti yanguva yekuti ndauda kupangu vazukuru vangu doro vatandare vachinwa mangwana tofambira mberi matare. Mose muri kugwanzi fambai henyu muye nechekumuganho apa moenda kuseru. Kubva pana Joseph apa Joseph gara vese vari kukwibva apa endayo. Mwandombo furawo nepano. Todawo mwandombo fura nepano. Nawe matare yenyu tinofambira mberi nayo mangwana vazukuru. Bwana. Bwana nyamule streja. Uya kunokutakure matatu apa muzukuru. Atatu namira. Vamwe vatatu ndavamira apa. Vatatu ndavamira apa Redoro. Takura matatu yo. Fernando. Seberai kokomana. Apate streja rimusi. Vape wani vari tiri kudaro. Endai. Famba ine mu. Hey. Famba ine mu. Jira. Frango. Bisa jira wana. Mira ipapo. Bisa jira wana vanhu vaende. Yambuka ine ipapo. Vamwe vatatu yapi? No, mira msende. Apa msavhara. Basa. Itapidza tatu vanoende. Watatu ende. Vamwe vatatu yapi? Garai makaronga nomutsiri wekuzivana kwenyu. Fry up. Basa ide. Yo vatatu vamwe. Mwana ende mukudonedza kupedza iwe ndo. Vatatu ngomira. Endai famba vatatu vamumira apo mufamba kuri. Vatatu ngaende. Rabasi huyo. Apa msembonera mfamba. Vatatu ngaende.
Thank you.